Nenyaya yekwaBunya naGoro naWilliam wamakati mutsvake uya mawira saka ndakamuteera avo ndiye aripo. William. William. Eh. Painzi pane munhu akafa Mozambique akaigwa. Wainzi William anga aripo. Eh. Achanzi ini ndiri witness. Asi musungwa but ndotobatsira vanhu vakuti vauze kuna meo. Okay. Saka ndiye aripo. Alright. Saka tibatsire William. Kufungidzira kuti ingaita 2006 kana 2008. Uyo padhuze. Right. Ipapo. Mira. Nyamuka. 2006 kana 2008 takabva kuHarare tiri two nomukomana wangu ainzi Mari Chiranga neumwe ainzi Jubek. Taenda kuda kubata howe kudhembo rinonzi kuNdambi. Saka umwe wadu akabva asungwa aiziva kwataienda kwacho. Takutenderera ndopandakasangana naSaguru. Ndiyo munhu wandakaziva kubva tiri kupurazi kusvika kuno. Asi pakugara kwavo vaifamba wari three. Umwe wavo kana anga asiri bhiridha anga ari kapenda because aiti tiri kuvaka apo ane mukadzi waanga anaye achindiwe kwazindi. Isusu bva tabuda bva taenda kundandi kwatanga enda bva tanda hakuna kushandika mushe chibva tadzoka ndichidzoka inini ndichibva ndabvunza ah, mufesi uyo airwara uyo ndikati akashaika inini bva ndangoti ha okay iwo sezvo ndasingamuziva ndaiziva vanhu ava ndikati ha uyo 2014 2013 2014 vanoenda kumba kwehanzvadzi yangu panga pane shabhini waitengesa doro murume wacho bva atanga kundipa maintroduction kuti ah sekuru uyu ndisa nhingi uyu ndisa nhingi ndobva ndakati ah ava ndowaziva ava ko mudhara munhu uya akazofa kumozambique airwara uya uya ndiani ava ndopakabva nditi aiwa ini handizvizivi inibva ndangoti ah hazvina basa kasi sezvo aramba handina kuziva kuti kutaura kwandakatoita pana anabunya wanga waripo Wakavhaira mba kwabva wachitaura issue yekunzi aiwa munhu uyu kune munhu ataura zvakati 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 ndopawakazouya 2015 here kumba inini rabuda vandazouya zvinhu zviya bva wauya futi vandaenda kwasabhuku ndakazotoona abva avo ndakuti zviuya kuno asi munhu andakaona ini ndisa ava kuti haa kasi kana vari mutwini kana kuti mukoma wakafanana nawo but taitotaura tichitozwisana ivo wawa ndo wandakaona kumozambique mumanyika Bambo, sungai. Agara mira. Iyo, kuya kwanza. Changamire, pamusoro changamire. Zviri kutaura mukomana wangu kwandiri ndiri kuzvirambisisa nemhaka inoti nzvimbo inonzi Manika, Manika chaiyo chaiyo handiiziba muupenyu hwangu. Right. Tozouya munhu arikutaura kuti bunya po bunya. Handitomuziba muupenyu wani muupenyu hwangu. Right. Kana kuri kumagasha kwandakaenda inini takaenda kwahondi. Ndaka ndiri kumagasha. Ndiri kumagasha kufunga munhu wa kwahonde ndichipinda wakatosvika pandaiga pamuofeti ndikati wachi wakatochengetwa wakapfuura tozouya mudzimai wangu akauya nemuroora tiri mahondi right Pozouya nevamwe vakasvika tirimwe tiri mwahoni tikashanda naElias Amubvu. Tashanda naElias Amubvu ini ndaa ndiri dhakaboy wake iye ari ari builder. Ah, ini pana ndabvunza. Right. Ndondizoti pakati penyu uri kupenga ndiani? Because can't tell because you have to taura mire sei then imi moti tokuzivi nekutaura ndobva ndokusvika kunze kwekuti uyu mukomana uyu right 2004 2005 ndipo takashanda tese kueastern highlands Tachatati kuEastern Highlands. Right, basa rabva rangopera. Basa rapera, right, zvadaro patangoparadzana. Right. Ndoenda kumagasha, handina kumbomuona no. Kana ne, handina kumboita sei handina kumbomuona. Kuzoti after takazosangana pamba pa pa pehanzvadzi yake. Ndandisatoziva kuti hanzvadzi yake. Wakadii hako kutomutambira right, ndikutomutambira kutoti Wiri semunhu ndanga ndakwi kuise Highlands. Kwete kuti ndakanga kumagasha. Never at all. Ndiye here wakasangana? Ina kuti nditaure nyaya yekuti kwafa munhu handina kumbobvunzwa ma ndakatomubvunzawo semunhu senyaya kuti ko munhu uya uya airwara uya uya akafa uya uya ndokumaraini kwake iri kuno anogarepi Vanhu vandanga ndawaona wese kuMozambique. Wakanga wasangana uya takasangana kuMozambique. Takasangana kuMozambique. Uyu mukomana achirwara. Saka ndobva ndazoona ndobva ndazomubvunza kuti ko mukomana airwara uyo wakazofa uyo ndiye kupi? Saka uyu ndiye arura kwata ndobva ndangosangana naye Ndo pakakotwa nekwambunya manje kuti aiwa iwewe wakazondidaidza kumba kwavo. Zvikanzi iwewe uri kutaura iwe ndikati aiwa Kunyange ndichizi ndiri kutadza, wakafanana asi kana tichitaura nemunhu wandinoziva hatingazotauri izvo handitotaura kuti ko nhingi wakamuona sei nhingi wakamuona sei iwe uchidaira mungafanana here kuti iye wacho haasi kuzikanwa patagumisira kumuona wakabusa murume kuti tete wacho wakati mupenyu ndowandazwa kuti waizoita mupenyu sei ini ndisingamuzivi Right. Makambotaura nenyaya iyo. Right, tiri mudarasa book. Tina tete maibunya. Ndiye wakambo wakasvika kumba kumba kwedu isusu. Zvikazi ah wahanzvadzi pamhosva yemamuri pomedzerwa iye. Tendai Mwari. Turudzi ya pobunya mwi mupenyu utori nemhuri yake. Saka takabva tatobvunza mwai mwazabhuku akabva kuti akataura kuti ah shuwa zvakambotaurika kuti Pokunyanga muri kuisa zvere mupenyu. Tete wacho akakutaura izvi. Akakutaura kuti po mupenyu. Mai Munya. Eh, uri tete wacho akakutaura izvi kuti po mupenyu. Pari pano here? Pana pana apo. Uripi? Uri kumba kwaBunya ndiko ari kumba kwako. Asi akakutaura kuti po mupenyu. Eh, vakataura vakataura. Mumwe mambo naye vaitaura ndani. Mudzimai wangu uri apo. Anoti mudzimai mudzimai haiti. Mati pasabhuku sabhuku wanga aripo. Ah, ah, tichapera pasabhuku. Ndipo ndakabviswa zvakamoyo aiwa. Ini mai mai John Bunya handiti ndizvo. Tete mai John Bunya. Wakambo wakamusha kwandiri ini. Akati ah, wanzvadzi ngatiita makorokoto ngemhaka yekuti ah munhu aitaurwa yauzi Pobunya mupenyu Mozambique utori nemusha wake nemhuri yake nemhuri yake. Ndosaka ndatika tete iyo tikamutora nhasi anotiendesa here pamba papo? Paakataurirwa kuti Mozambique po mupenyu ane mhuri yake anotiendesa here tete iyo? Anguva tinayo muZimbabwe kuzoona 2030 tinayo. Tinoenda kuMozambique, tinoenda kuMozambique tikadzoka anguva tinayo. Ndizvo. Eh, aripo here tete timutore tiende naye kuMozambique anotirakidza imba pana Paul nemhuri yake. Tete wanga azwani kuti Paul. Zvaitaurira imi muti mudii? Pindurai mubvunzo yese. Wakatouya tete mai mai John Bunya kwandiri. Tichaurira iwewe nyaya Paul kuti zvazwadii iwewe. Semhosva yakataurika senyaya yakataurika mumaraini. Kuti Yaitaurika kuti Nyaya yaitaurika Mumaraini kwaizii? Pindurai zvino. Kwaizi kudini? Mumaraini. Kuti kwaizi kudini? Zvezvi zviri mumaraini. Zvikanzi iye sematauriro ake. Handiti sematauriro ake. Sematauriro ake. Semunhu wakaita sei? Maraini. Right. Ndiri kutaura mumaraini. Right. Mamuruzi kudini? Eh, samunya kuti baba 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 sabunya. The late. Obva abvunza nhau iyoyi handiti ndizvo. Right, pana mukati ano, ini nhau ndiri kutaurika zvese izvi. Even maningi acho handitoiziva. Muri kuziva izvo? Nzvimbo yandinoziva inini. Izvo. Bambo, zvamuta zvese hamuzivi manyika nechii zvese hazvina basa. Right. Tati kumarairi kwaizi nyaya kufa kwako. Yaitaurika mumaraini yainzi kudini? Vanese vapazwa Right. Mumaraini. Ko baba isina mai munamana mai tendai Mwari. Kwakuzi tendai Mwari pakudii? Wapona wadini? Wapona maponei? Mwana here? Ndozotaura nini senega. Right. Unozwa pamwe. Eh. Zvatechida. Taura iwe. Unoziva zvazvinoita upenyu. We waste time. Tichadura kana kuramba zvinhu zvatoziva. But the easiest thing chii chakanaka kungotaura zvamunoziva. Zvipere. Kugadzira nyaya. Another kuti ndotoramba. Because ini chandoramba. Alright iwewe naye mukomana. Pamakasangana kuMozambique nemurume uyu. Umwe anga aripo futi ndiani? Vaiti ivava neumwe wacho murume anga ane mukadzi wake waita mukadzi aita kamusika musika seisu tanga tisina chinhu ndokwataitoponera ndaitoziva kuti ndikamuka ndikaenda kumusika kuya ava ndo munhu wandainatsa kuziva zvekuti uyu ndandisina shungu naye baba uyu ndiyo wandaiziva saka takazosvika ini ndikamubvunza tiri padoro kuti ko mumwe wenyu uya uya ndopakapatanga kuti anatoziva kuti kutaura kwandoita itori nyaya yedu itotaurika mumaraini mavo. Maraini mamutaurika kuti ndopandakatona yatosimuka nyaya. Mamupinduri mubvunzo Hanzi haasi kuoneka. mbanhu iwe mumaraini mamutaurwa kuti kudii zvakati zvakati kuti bunya haasi kuoneka. Wakadhisapiswa nani? Wakadii bunya wakanzwi nani? Hayi, handigari mumaraini kwavo, ndakatouya ini ndopandakataura. Uri kucriminaliza issue kuti murume uyu nyaya dzekudhisapira kwemunhu aizipo bunya anodziziva. Saka iwewe wakati munhu uyu pawakataura nabunya wabva wabata soko rako kuti iwewe wabvunza munhu uyu kuti munhu uyu wakazoendepi, handizvo zvakamubvunza wana bunya wabva wazokurira kumba kwakoka wakati kudii? Wakati wakamuona here? Ndikati ndikawaona awa wari kuMozambique wari three. Nabunya wacho? Nabunya nemukadzi. Saka bunya uripi? Munhu akapesera kuona bunya ndiyani? Ndikabvunza zvinhu izvi. Aiwa, uyu uyu ari kuti ndakawaona vari wese. Uyu nemumwe murume nemukadzi nabunya. Saka uyu akuzobvunza uyu kuti "Ah, uya wamamina airwara uya wakazoendepi?" Uyu ndipo akuti anobva ndambosangana Handizivi Mozambique. ndiandozivi Mozambique. Pamusoro changamire, right, ndikuti kuMozambique taenda kwaHonde, ndozvezvo ndikuone kwanasvo ndakashandira kwete kuManika bani no Manika handitoiziba. Uya taureti pamwe ungatovhotomoka. Pamusoro. Eh, yes. Inini zviri kutaurwa zvinyaya yekuzimanika chaiyo, kutaura chokwadi chakanaka pane baba. Munhu ngaataure chokwadi chake. Murume wangu shuwa uyu, inini ndakabva pano gore raita nzara riya riya, takabva tabva taende pane gore raita nzara, ndiri mudzimai wacho, takabva taenda. Mudzimai zite? Takabva taenda kuMozambique, ndakatorarira papanzi inini nemuroro wangu, ndanditori nemuroro wandakaenda naye. Takaenda takabva kumba, bva tararira papanzi, tabva papanzi bva taenda kwaHondi. KwaHondi kwakuri pabasa pababa paanga ari kushandira, panonzi paMeju, akarohwa nemuyu ipapapo ndipo takaenda. Saka ndibva tasvikawo, ndakasvikawo, chokwadi, kutaura chokwadi pamberi paMwari, Mwari ari kudenga uyu, vanhu ngavataure chokwadi. Ndakatosvikawo pakushandira ipapa naEria, munhu aiitawo zvebhiridhi, bva ndapuhwawo chikafu chewana ipapo paHondi, nekuti kwakatororwa sisi wangu maHondi chaiko, ini mwana wababa mukuru wangu ini. Saka zvekuti Manika, ah, naMwari ka, ii ipapapo ka, munhu ngaataure chokwadi pamberi paMwari ari kudenga uyu. Chokwadi chakanaka nguva dzese, Mwari ari kudenga, chokwadi chakanaka, vanhu vaMwari. Ii, musanyepere wanguba. Saka zviri kureva kuti Mozambique iri kutaurwa iyi, kana kuti regai tichi Honde, Honde Valley, pane imwe part inenge iri muMozambique. Honde bridge iri mukati. Ihonde kubva apa papanzi, ini ndakararira papanzi, takabva makumba akuzvimba. Pane nzvimbo inonzi Honde Mabhera. Honde. Isusu takarira papanzi, takarira papanzi, takazofuma mangwani nemuroro wangu ini tiri kuenda kwauyu kwaHonde kuna baba. Nabhiridha uyeyo muri? Aiwa, handisi kuti nabhiridha. Aiwa, ikoko. Ikoko. Kwamakasangana wangaina nabhiridha wangaina. Eh, wangu ainaye. Saka imistake yekuti kuManika, asi zvinhu zvakaitikira. Mozambique. Aiwa mukwasha. Kwete Mozambique. Imi taura shona yekuti Manika naHonde yakasiyana. Honde naManika kwakasiyana. PaHonde hakusi kure maningi ba. Takasvika isusu maku tabva pabva tarara papanzi. Tabva papanzi makuseni. Ndikati imi vanhu vaMwari inini ndikandoona chero chekuya nzara yakutondiruma. Tikatosvika paHonde imomo. Baba ibva anditengerawo drink nebhanzi mozitawo. Patatengerwa patari. Patori nasisi wangu akarohwa makuzoti wagare ipapa waitoita nyore pana sisi wangu akarohwa ipapa mwana wabamukuru wangu. Saka murume akuti Manika ana Mwari kupika denga kudai uku. Manika. Ini maigara kuMozambique here? Ini nanogara kuMozambique baba vangu. Manika handidi town. Pamwe vaenda Pane wakasangana naye kuti pane wakasangana naye kufanana eh apo. Baba vaimboenda kumagacha here kuMozambique? Wakangoendawo zvetumirisizvo hawana wakaenda kumagacha pamaniko iwe pahonde macheno hawana kugara nguva refu. Asi zvekuti Manika chete ndipo ndiri kurambirana kuti Manika ndine umbono kuti ndakasvikapo pahonde pacho ipapa tikatogara ewa wari kutoridza mhanzi mahonde mo nemuzukuru aizi meju titiona ii vanhu vekuno ndivo zvavanoita vari kutoridza mhanzi nemuzukuru meju anotogara mhuri kuno aizoroorwa ipapa petanga tiri pacho takatorarapo. Kuda kutaura? Pamusoro yechangamire, pamusoro yechangamire, pamusoro yevagari vese. Ni isusu ndise vana Bunya. Mukoma takatanga kutsvaga 2008. Bunya. John Sabunya. Bunya. Mukoma takatanga kutsvaga 2008. Wana baba wedu vachiripo. Tikaunganidzana semhuri, tikaita macontribution. Zvikanzi kuMozambique, iye wazoonekwa kuMozambique. Mukoma wedu aita zvekuwaka. Kuenda kwaita kuMozambique. Zvikanzi azomboonekwa kuMozambique, tikaita macontribution. Saka nyaya yamukoma iyi takaita kakawanda, vamwe vachiti tiri kutsvaga wen'anga, vachiti tiri kutsvaga, asi hapana chakadi chakabuda. Iyi inyaya yakatozouyawo nemurume uyu achiti ari kuziva hande tinomurakidzai pana chi pana mukoma wako. Iyi nyaya ava vakuchinja nekuti kwakudare kuno, asi ava vanga vati ari kuziva pane munhu ndeuyu, hande tinomurakidzai chi kune munhu wenyu. Wari kutaurirana nana baba ava vanogara kumwe chete. Saka idzi nyaya dzakuchinja nekuti yakudare kuno. But dai kuri kuti takangowirirana kuenda nawo te ndizvo pamwe dai takatorakidzwa pana pana mukuru. Zvavari kutaura pana mai Bunya akazoti munhu akaoneka istream card akadii kutitaurira isu tati bishi nemacontribution ekutsvaga munhu. But kana vamakanzi imimi vanhu vakatobvuma kuti hanzi itokurakidzei. Makadii? Sei kusina kuenda? Muri kutsvakei kuno? Maya makadii kuenda izvo? Mafanira makangoenda kana munhu akakurakidzai akati kati tuzi apa handei. Mune makangoenda. Kana kuti inini my suggestion ndeyekuti uyu mukomana iyo kamusika kacho uchiri kukaziya ndi kamusika pawaitenga iyo pamati maitenga. Asi kwakudhara 2006 kana 7. Kudhara ba. 2006 kana 7. Hakusi kudhara ba. Vanhu vari kukunurwa vakafa muhondo. Musika unosvika. Saka ndoti chiri important ka kana uchiri kuziva nzvimbo yacho kuti musika wanga uri muarea yakati handiti mukatosvika muarea imomo ini kuziva kwandoita ini kana Bunya uyu ari kuda zvekuti aoneke information yemunewana. But chimwe chinhu chandikufunga futi ka ndechekuti iye Bunya uyu makamboatempta here kuti kumusumudza Mweya wake. kuti mweya wake akwanise kuwaka muzive paari. Ana Bunya pindurai. Pamusoro pamwe. Yes. Zita anoti. Mumusha muno akatombobudira nezvake. Tikatombotera takaita 3 times kumanika. Hapana chatakawana. Tikatomboya kuno kudare kuna sekuru Kotsara. Asi hapana chakafamba. Kusvika wakazotaura 2010. Ah, hama ine ndikuziva koi. Asi ati ndakachengeta. Hama yenyu yakachengeta ndisani sagoro. Asi ndiwo akazondiratidzawo sango racho. Sango ndiruri ndoriziva. Asi yokuti akanyorwa nzambi kana kuti kwaange rakanzi kudii handizoziva because vaigara nani asako. Ini ndikuti ka Kana paine munhu akatombobudirwa handiti it means kuti nyaya yedu yanga yapera because munhu iyeye ndiye aifanira kuleada ipinda paari unless munhu akabudirwa yanga ari mupe. Hapana chokwadi chatakanyatsa kuona. Three times akazobvura mwana ana mambo ekuMozambique. Pamberi yavo nyaya dzakadai. Uyu munombomutengera doro here? Baba Nyamuka. Uyu une hembe chena. Uyu hatitozivani. Tinori kure nekure. Right, ini my suggestion ka. Tsvagai zuva. Imi mubodzoke panzvimbo yaunoziva paine musika. Tangirepo. Mutangirepo. Because the other option iripo ndeyekusimudza munhu because kana munhu atadza kusumuka because uyu kauyu kana ari kuramba ari kuita zvaari kuita izvi handiti kana aine zvaanoziva kana ari kuramba zvinosumudzana zvega zvinosvitsana kwakanaka asi imi chiri kureva kuti munhu ngaasumuke ndopane nyaya munhu ngaadii ngaasumuke arwe hondo dzake because zvinoita ndichitoda kuti mukazwa munhu akudai soka kana aine zvaari kuziva ukazwa munhu akuti ndinonoka even nyangwe aine chaari kuziva handiti it means pane paakatoenda makatangirwa makatangirwa nedare muruziva makatangirwa nechii nedare kana makatangirwa nedare what does it mean it means kuti munhu anokwanisa kubva kunoka akabudiwa mosvika mozambique macho paarea chaipo chaipo paakuzokudai anokwanisa kubva ato kubva atoita kana kutotadza kutoziva kuti chandiri kuita chii handiti toita confusion isingaiti because makatangirwa kusvika pakarara hama yenyu saka kana makatangirwa munhu anosvika ipapo otora chii ivhu pamberi pauri pake saka kana atora ivhu iroro ivhu ndiro rinoshandiswa kuti imimi kanyangwe mukaita sei mukaita sei kusvikira mabreka that imimi hamusviki ende uko hamuki because kana ivhu rake rakatotorwa ndo rinoshandiswa kuti atsitike. I'm sorry. I'm sorry, Changamire. Yes. Yes, Moses Bunya. Moses Bunya. Chatati kukumbira rari kubatsira. Kuti vakomana kana wakasvika papoindi yekuti tisi takamuiga. Saka pakumiga kwaari kutaura takamuiga tatokumbira watibatsira watiratidzewo kuti pawakamuchengeta ndipapi. Usatambudzika. Nzira dzese dzamataura kuti wachamuka maybe wakatotitangira sematauriro amuri kuita kuti wakadii makatangirwa takatotangirwa. Saka tanoita nekutenderera nekuramba ona sagoro saka muchiziva makamuchengeta tikukumbira kuti mutiratidze pane munhu timuchengete mune runyararo. Ndobadzi chatokuti mutibatsirewo nacho vanatsagoro nanhingirini musanzvenge kana muchiziva zvakaitika mutiudzewo kuti chii chakaitika mutiratidze pane hama yedu chatikuda badzi takuiga hama yedu zviri decent manguva ino musha wedu isusu sofa tizori mukoma upenyu here wakafa here ii ndimuri kuziva mamuinayo handiti Chatiri kukumbira ndechekuti tiratidzei kune hama yedu. Kana makambodya sadza naye muchibikirana naye muchishanda muri mese, chitiratidzei orit wakarwara apa tikamuisa apa tikwanise kutora munhu wedu isusu tinochengeta. Handiti tisazonetseka mangwana isusu kuti anoramba achizotinetsawo nesu isusu. Ndasaya muri kuona tiri panapa handiti? Wanasagoro inini my worry ka my worry ndeyekuti ka ndikutoya kuchibvunza kuti Imimi bambo kana musingaziyani nemukomana uyu handiti saka mukomana chabva chati akuwengei straight kuti of all the people ubva wati imimi ndimi mandakasangana naye tati tese kumozambique of all the people hamugari mese hamuzivani mune daka remakamboitana renyu nemukomana uyu hamuziyani then why you of all vanhu vese Ana sabhuku futi pamusoro. Ana sabhuku. Pana mukoma wakambogara naye wakaenda naye kwasabhuku. Pane masoko akanyorwa maminitsi akanyorwa nasabhuku vachibvunzana uyo achibvuma kuti shuwa awachibvumirana kuti shuwa wakarwara uyo akati ndakaradzwa sango handiti ka raakaiswa munhu uyu wobva ati handichazvizivi but uyu ndiye anofanira kunzi akadii akachengeta munhu. Saka chaari kurambira chii? Right, pamusoro pamusoro changamire zviri kutaurwa ndivana sabuna izvi handiti hazvisiri izvo ba uriko zvezvo ndofunga maminitsi asabhuku unawo sasabhuku unawo maminitsi aya ndofunga zvakataura mukomana zvindakataura ini handiti zvangu zvandakataura ini ndakasainira pai pasi even sabhuku kuti pana zvandakabvuma here pava panhu nandikobvesa ndimukwana kuti nenzvimbo yacho ndoiziva here kana kuti noti ndikobvisiya here ah saka nyaya dziri kutaura wataura inyaya dzekuzwa handiti anga aripo ndi bunya uyu filipo Bambo tese kuno. Baba kuyi. Alright. Taenda kwa sabhuku. Sorry. Musabvunza tese kuno. Taenda kwa sabhuku. Ndakati ndakamupa nemwana here ndakuti ndimwe mari noise here. Tiri kwa sabhuku. Mama kuno abasabhuku. Eh, pamusoro changamire. Eh, ava vari kubvunzana nevanhu vakazosvika papoindi yekuti saka unobvira ufunga kuti ndingobvira ufananidza here iwewe iwe ndaigara newe ndobvira tese tiitaura tese tiita sei tese ndibva ndabvira kutanga kukufananidzira panapa usadaro baba uyu macho ava vanonzi ani vaibvunza mubvunzo avo ndi William Nyamuka Noku zvakaita nyaya yacho. Saka it's okay. Starting point. Ngatisumukei naWilliam. William ambono identify chi sango racho rauri raari kuziva. Then totangira pari. Inini ndichisvika kumanika zviri kutaurwa zviri kutaurwa hazvo asi handingambotadzi pamunhu because handina kubvunzwa kudare kana ndakadaidzwa kunzi wanga uri ndakatobvunzwa uri mufaro kuti titori padoro kuti kosha mumwe wako uya ndiwo marani make maigara wabva wati ini pandakatanga kuona kuti aiwa ndanyanga dzakubvunzaka pakatotanga kutoita kutadza kutowirirana zvekutoti handina kuzonatsa kuziva kuti chii zvikunatsa kutoitika. Alright. Mubvunzo uyu makambobvunzwa here baba? Ndikuti mushure mekunge andibvunza. Ngatimubvunzeiwo makambobvunzwa here? Kuti mumwe uya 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 wairwara uripi? Right, inini handichanyatsi kutondera nokubudisa zvezvo. Right. Asi zvakaitika kuti takati tiri padumbu zvezvo. Mabvunziro ake. Wanga usitondera wena. Patsiri mukawo. Ndikuti patatinoza kutondera ini. Ndibaba wakasi wakasvika pamba pani. Pamba pamba pedu isusu. Wabva asvika pamba pasagoro. Pane nhau iri kutaurwa iri kutaurika yekuti mamune mamune Anditaura yeuyo bawo. Tati uyu ari apo muri kutsvagireyo asipo. Aripo uyu uri kutaura kuti ndakakubvunzai. Ndaka uyu aripo uyu ari kutaura kuti ndakakubvunzai kuti munhu uya uyu airwara uya uyu ndokumaraini kwake here kuno. Andizvo. Ini ndobva ndachikubvunzai mubvunzo uri simbo kuti akakubvunzai here ambuya nyararai Mbuya nyararai. Ambuya pamusoro ambuya pamusoro. ndabvunza mubvunzo uri simbo ndati akakubvunzai here Changamire ini handichatonderi kuti wakandibvunza nemubvunzo wakadaro uri zvezvo. Mubvunzo iwewe iye direct pandiri ini. I don't still remember asking him mubvunzo wako mubvunzo upi uyo asi zvandinototondera ini ngezvekuti Sambunya akasvika pamba pani pamba pamba pedu. Zveproblem muri kutondera zvaSambunya asi zvouya musi kutondera. Apa uyu munhu ndiye akakona. Dai ndisina kuona ava nyaya iyi yaibuda sei kuti ndizotaura nyaya iyi kunge ndaona ava ndo munhu wandaitaurira tiri tega tichitaura senyaya kuti ah, ko zvakazoita ndo marani make munhu yavo ndo pakabva totanga kutokwesherana vatanga kuti handizvizive haiwa iwe usandidaro zvekuti wazi pakazouya munhu ndaizogara sei nyaya ndichitaura ndaiziva sei ndo marani make ndaizviziva sei iye akazotokuudza ini makazototaurirwa futi makuseni acho kuti zuro muri kuziva kuti mukomana pane akati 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 because handisi murume wa takashanda tese kuistenareti mumanika ini ndinonatsa kuziva mukadzi iye achitotipa makokonati anenge akatsemuka aya Right. Nhau yekuti ndini ndakatobuda kuti kwasabhuku kuti takashanda haisiyo nyaya. Right. Nyaya yapindura yepamakokonati akatsemuka. Handitoazi handitozviziva. Garai pasi. Aiwa, garai pasi. Mambo. Pamusoro mambo, ndinoitwawo Jeremiah. Ai, pamusoro mambo, ndinoitwawo Jeremiah Mukatipa. Uyu munin'ina vana mai vedu masisters. Eh, ndoda kukumbira kubvunzawo wangu munin'ina neiye uyu. Eh, munin'ina, une chokwadi here chekuti iwewe ukabva pano unondopangidza wana uyu wanzane wana wana sabunya pasango rawakanongedzerwa nekuti uku kawo kufa kwemunhu handiti kufa kwemunhu kwakakosha kwekuti ukazvinyarara iwewe mhepo dzadzinodii dzinouya kwauri kana kuti hauna here chimwe chinhu chawakaita muri pamwe chete nani nabuno right chechipiri eh, mr ah, mr goro eh, kubvunzwa kwakaipa makaita ipapapo paibvunza uyu papa pasina here umwe munhu angari bhozi ndazwa kuti anga ari pamba peapatete wedu achi muchibvunzwa mubvunzo iyoyo mukazoita hasha imi mabvunzwa kudaro kufa kwemunhu ka but nyaya yanga iri kutaurwa munharaunda nditi wai imimi musina kuita simba rekuti ah iwe shamwari nyaya kutaura kutsakatika kwemunhu makadaidzana makaonesana nana uyu wacho nana bunya nana nana bunya wacho right ndatenga chakaitika ndechekuti mushure mekukasa bunya wasvika pamba wasvika pamba right wabva wangotaura nhau yavo vanoona kuti ah nhau iri kutaurika iri kutaurika maningi yacho handiizivi even po handimuzivi but kutozvezvo sabunya wakabvumirana nazvo right mukoma wangu ini Takazoenda pa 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 patsano wake ini murozve kuti ah tinoda kuti tizwisise panhau yemuri kuti panhau iri kutaura kuti mupano wangu anga ani ani anga ani pobunya handiti Baba baba wapo vakati sagoro ndiri kuti inini vakomana vakadha handiti ndizvo vakabvunza vakaita sei vakadha asi ava vakabvunza vakadha vachiri papo ndi baba wapo vakautarira zvikazi vakarambira muri kwazviyezvo saka sagoro kuri kunetseka here asi vakabvunza ini abatezvera wangu pavabvunza murume tezvera wangu havana kumbobvumirana apa Ndibaba wati baba wako tsano wani tsano wake saka muri kuneseka here saka ndikuma kati hapana nyaya ba patadzori patatogara no ini chikundeza zvati nyaya kutoramba kwamuri kuita ka handina kuona panzi makauraya bunya paripo hapana hapana manzi makauraya bunya kwete uyo anzi akauraya bunya kwete kwete handiti Mhuri yekwaPunya iri kungokumbira chete kuti toda kuona pakafira chii. Hainobvira but kuramba kwamakuita manje kwakuita kuti vanhu vatange kuita imwe feeling yekuti mune chekuita futi nekufa kwechii which is wrong. Because imimi wava kutora chete tirakidzei paari tonotora toita zvatopera. Hapana ari kutaura kuti makauraya munhu kana makaita sei. But imimi maargument yamakuita manje akutonge kuti makutoagiwa zve kutonge pakati penyu pane kutoziva kuti uyu ndiye akauraya. Which is wrong, which is wrong. Isu toti vanhu vanoda kumboziva chete kuti munhu ari papi kutora munhu wavo. Hapana munhu ari kuakizwa nenyaya yekuti akauraya munhu. Ine Mozambique munhu akafa vanoviga the next day. Kune makocha here? But ini ndicho chikunetsa ichi. Kungotaura kuti munhu akafa zvishuwa pakati. Alright. Saka ivi kana kuti zvatokwanisa kutomboita chimbotsvayai kuti muone kuti aimbobudiwa wacho uri. Hapo. Ah, Dai mamboenda chimboende pana chihera apa mbotsvaya kumbosumudza mbicha. Endai apo. Aenda. Wakati ngatiende kuMozambique ndikati aiwa kutori nen'anga dzatinoziva iko mukati momunhu famba itungamire ega munhu wacho handiti tikawirirana zvikanyorwa pasi ndozvatiri kuita ndazvitona yasambanisi wari kuma 30 ma20 atauya Aiwa, chiitai so. Havasi kuda kufamba. Chiendai nemurume ataura kuti pane n'anga dzandoziva. Endai nemurume uyu. Endai, siyanai nezvemachechi. Muende kuMozambique akubatsirei. Uyu munhu uyu baba mukamusiya uyu. Manyura. Mazwa nyaya yedu. Pane ne problem here nekuenda kun'anga? Mataura chokwadi changu. Uya baba. Pane pamwe pakambo iyo yekunzi munhu akabudirwa iyi pane munhu wakanzi waenda kuMozambique but hadi tinobaidze panzvimbo iyi ndakasvikirwa kwaita svika iko mudzimu wakabva waenda. Aiwa. Endai Mozambique. Ndozvandikutaura kuti kana mudzimu iwo uchienda wasvika kuMozambique. It means ndosataura kuti makatangirwa chii nedare. Handiti? Saka asi iwe ikoko wekuMozambique wanoziva how to overcome izvozvo. Saka ndosaka mukomana kuti handei tokurakidzei pano wanoziva ikoko. Imi endai nechii nemukomana. Vakomana uyu ndiwo achamuridhai pane chii. Kana ma kana mazodzoka manje uyu asina hake kudii kuenda kana kana azofunga zvakanaka nokujoinai. Kana azoda hake kujoinai imi endai moite zvamunoita. Asi endai nechii? Endai nemukomana. Andrew. Right, handei. Mozotaura kuti marongei. Munongotaura kuti marongei tobatsirana.